Eh? Mangwana kune pasa pasa kaboy. Chitondiuraya mari yacho handina. Kugaza kune pasa pasa. Ta ne musoro wenize takarova mbanje dzinodzedzerekesa. Hana tiripo pagaza. Zviro takarohwa tinedzekugaza. Ah, yanga Tuesday. Nhasi taenda futi. Oh, nhasi maenda. Sazvanzi chine program yemangwana. Program yemangwana iri on on taona stage yatopo. But vanga vachiti maflyer asati abuda. Saka vari kuchiisa here taona flyer sei? Vanga vachitotaura kuti haufa madman saka ana madman hapana. Ndataura kuti munototumira vanhu vanoridza. Saka tovabikira mangoma manyowani. Yes. Zvatikuvengerwa kaizvozvi. Kana newe mudhara uchimboplata. Chimboplata una mahameka ari foreign yauda kungodhila nawo. Yeah, variko Canada. Canada? Yeah. Right right here. Eh, Inonzani? Indoitwa Cuthbert Mangezi. Hama yako inonzati? Anonza anoitwa Chipo Mapuranga. Chipo Mapuranga? Yeah. As a wood. Yeah? Mapuranga ano eh. Eh, mapuranga emiti chaiwo. Oh. Eh. Saka anogara kubukana. Ah, ndimbotozivi kuti vanogara kupi sezvo singe ndinamboenda ku Ah. Yeah. Saka imi makakurira kupi Drake? Kuzaka. Kuzaka. Saka chipo ndokuzaka. Saka ibhambi ka. Ko imi muri bhambi here mudare? Inda makazoita makangwara rini manje? Taura kuti makangwara rini mudare? Tigare takazi. Iye chipo wacho kutoenda kuCanada ka. Inyaya yekuti chikoro chese chakabva nokuMasvingo. Chikoro kuMasvingo wakadzidza seri. Vanhu Masvingo vakadzidza? Zvokuti Vanogwara ava. Aiwa. Vanotaura vachitaura zvekugwara. Aiwa, eh zvekugwara izvozvo ndoningi yedu manje. Chigotaura uchimbotaura Vayeuchidze muchiwataura muchimumorese zvine power. Isu kutouya kuMasvingo ka tinotovawo maforena imomo. Isu kwedu kuChipinge ndokotinobva. Kuchipinge. But munogona kuchitaura chese. No, handichigoni. Munogona chekuMasvingo. ChekuMasvingo. Muchimomhoresai nechekwenyu. Muchimukwazisa sister wenyu nezita renyu kuti ndini ningi zvakazoti zvakazoti. Esi mainini Chipo muri right here kuri sei kuCanada? Chipo ani? Kune chimwe chichipo chikundiitira mahwani kunoku chinongofamba chingotaura zvina nebasa kunoku hanzi inini ndinoita zvimwe zvinhu zvina nebasa rese. Chiri munomu chimwe chichipo chimadhafu haiwa asiriwo wenyu. Ingotaurai zita. Haiwa vambotooneki muno. Chitaurai kuti chipo chipo ne last name. Zvine power. Zvine power. Tangisa ivo. Aiwa tangisa ika. Muda makuramba rata futi. Yes. Chipo Mapuranga. Makanika. Germany vekuzaka vatone hama dzavo dzakabva kuzaka. Shamwari. Hanzi kuti vatoenda ikoko. Hanzi kuti vatoenda ikoko. Vane chikoro. Saka zvinofadza. People from all corners of the country. Chipo Mapuranga. Representing vari ku-foreign land. Foreign land. Saka ndinoda kuti vaite zviri bho. Vamwe saka power kavo. Power kavo kemaZimbabwe, keZimbabwe. Tinoda vanoita zvisina nebasa rese vanenge vachitomakisa nesu. Aiwa uyabvuma hasi hasi marare ka hanzi balance. Aiwa. Rekumasvingo. Vachikonanga chikukwira ndege unozviratobvira pitana mharare. Vazhinji vanhu vekwaikuya ka. Kasi haite as long as asingaite zvinhu zvisina nebasa rese chete ari bho. Asika disrespect ani. Mabrethren. Yes. Mabrethren from Bari. Yeah. But because chibalance chiriko but not kumbari. Saka matambo. Wangaita hasha. Kutone stress nemari yerendi yandisina. Oh. Hausi kunyatsotaura naMwari matambo, ukawirirana naMwari zvinofaya, zvinoita. Kutemba naye ndaritemba naye nditemba naMwari chama ndiri pana Mwari mazuva ano everyday ndinoenda Kunyatsowirirana. Ya ndonyatsowirirana. Uchinatsoita zvaari. Chaizvo ndichitoenda pa pa praying and fasting ndichitofasta. Aiwa, pane zvakawanda matambo. Praying and fasting. Praying and what? Kusangana uchipanana maideas achona. Unoona zvichiita. Hatisangane pa hande pa faith ministry. Pane ayewa kuti ukoka pane zvimwe zvotofanirwa kubata chi tega tosangana neboys dzangu, togara pasi, taura, wona mwangu. Ini ndikaudzwa kunzi shamwari, chimwe chinhu chitema chisi chimwe chisingaite chokuti iwewe zvinhu zvako zvinogona kuita, unoziva kuti waita uchiita zvese kuna Mwari zviri right, woita chinhu one, zvese zvakanaka zvawaita, woita one chinhu chakaipa, zvese zvinofudzwa, zvese zvinenge zvashata. Ndosaka uchiona pakunamata futi tinogara chikumbira regerero chi kuna Mwari. Ndakutaurawo nemadziro anoenda patakasiyana, takazoona kuti hazvibhadhari, hazviendese kudenga. Zvekunamata zvibhadhara? Zvekunamata zvinobhadhara. Tamboda kunamata kunobhadhara munhu wese. Hapana munhu asingazive kana ari panapa wese anoziva kuti hapana munhu asingazivi kuti kuna Mwari. Kana vanhu vese mubhaibheri hanzi hapana ainyatso ainamata mukristu chai chai. Hanzi kana mari chaiyo muhomwe vaigara vasina. Ndani kwakafa asina mari, Jonjo? Vese vese. Vaigara vasina kana sendi. Vanga vakatendera. Ungakirara usina kana sendi muhomwe, achibhadhi. But kana chiazo kuti anzi une $2 mumwe, woti anzi handina mari, hazvidiwi. Unogona kuishaya $2 iyo, asi taura kuti hanzi handina kana mari muhomwe, iwe une $2. Inyama makomuniti. Plus nemunamato unofanirwa kuita uziva kuti matende aunokwana uchiwirirana Mwari wako, kati Mwari, mari here ndinoita sei?